Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Muzomunaka akagobojamukirwa panguva ine vanhu voramba zvinhu zviri kuitika zvinonyatsoonekwa kunzi right now these guys they are doing what they want, what they deem to like or just to execute, vachi misuse the power nemapost avari panguva ine pari kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF is embroiled in a deep political turmoil. Kuri kuonekwa kunzi every event kana every move iri kuitiwa the ruling party ZANU-PF ine significant meaning and pane reason behind that action yavanenge vaita. Sada kuna mashoko atuna kuti they are being fired pamusoro pema-pre-cap farm meetings avari kuita. Ndoti pasubscribe like watombe bell icon. Toenda paindo X panapa yana kuseka unobuda nyopost mapictures amuri kuona ku-pre-cap. Yesterday vanhu vakamuona mapictures avo vobuda nyoendera mberi vachiti government meetings should never be held at a private property. State and party businesses should be held at a public places, not pre-cap farm. People should not normalize hero worshipping. Mugabe never hosted state functions in Zimba or Mazowe. Tomba shikaru yatokwa nevamwe vachiti aiwa hero worshipping panguva ino ndiyo yakwadza vanhu muZANU-PF. Zvinzi aiwa vari kunokunzi ndo vari rich and very powerful, they are being praised and people they are submitting to them totally and absolutely pasina kana any resistance. Mashoko ari kubuda panguva ine vanhu vari kuuya vachifaya aiwa mutungamiri wenyika pamwechete nevamwe vakomana vese zvinzi aiwa you guys you must not conduct ma-government meetings aiwa kuma-private properties kana kudzimba dzenyu. Mashoko ari kubuda panguva ino yatikuona kuti aiwa vanhu they are tired nezvakungoitika mu the ruling party ZANU-PF. Zviri kuonekwa kunzi hazvisi kuuya zvichiseva the will yema-citizens. Zvinhu zviri kungoitiwa kuti these guys varambe vari on to power, varambe vari rich, varambe vachiwana matenders nezvinhu zvinoita kuti upenyu hwavo hurambe huchienda mberi. Yes, we know kuti these are the people who are aligned to those who fight the war, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi zvazvonyanya. Tiudze mafungiro enyu matudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.